Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kuti tikurukure panhaurwa yenzira dzatingashandisa kutaura navadzimu. Nzira dzatinoshandisa kutaura navadzimu. Kana tikataura nenhaurwa yekutaura nevadzimu, vazhinji vanobva vangotaura nhaurwa yekupira nokuti ndiyo nzira yatingati pachirungu iri very common yajairirwa nevanhu vakawanda kuti kana tida kutaura nevadzimu tinofanira kupira kana kuteura tizongonobatanidzira nekukumbirira. Panzira iyi ndo patinokwanisa kuwana tichiita bira, mabira akasiyana siyana atinoita kana tichipira, inenge iri nhaurwa zvekare yokutaura nevadzimu. Saka iyi ndo nzira yandakaona kuti vazhinji kana tikataura nhaurwa yekutaura nevadzimu vanobva vataura nhaurwa yekupira, nokuti nhaurwa iyi iri very central pachivanhu chedu, ndo pane mudzi yechivanhu chedu. Mudzi kana dzinde rechivanhu chedu tinoriwana panhaurwa yekupira, ndo patinoona dzinde rechivanhu chedu. Saka kana titaura nhaurwa yechivanhu, nhaurwa yevadzimu, yekutaura nevadzimu, hatingatauri nhaurwa yekutaura nevadzimu tikasataura nhaurwa yekupira. Ndipo patinoona zvekare tichibika doro, tichinoteura doro, tichiita mabira, tichidzana, tichiita mabira akasiyana siyana, tinenge tiri kutaura nevadzimu. Saka nhaurwa yenhekwe nemukombe ndiyo nhaurwa yekupira iri very central, idzinde kana tichitaura pachivanhu chedu, ndiyo yakanyanya kukosha, ndiyo inoita kuti chivanhu chedu chisimbe, ndiyo inoita kuti vadzimu vedu vasimbe, varambe vakamira nesu. Ndosaka tichiona nhaurwa iyi yakakosha mukati mechivanhu nemukati mekutaura nevadzimu, nokuti chikuru chatiinacho kana chiita zvechivanhu inhaurwa yekuti kana tasanganidzana nematambudziko, tasanganidzana nezvinotiremera, tinofanirwa kukwanisa kutaura nevadzimu, nekuti vadzimu ndivo ka vanotichengeta, ndivo ka vanotipa. Saka tikasanganidzana nematambudziko ngatikwanise kutaura navo. Kana tikasanganidzana nezvinoda nezvinenge zvatifadza zvekare, ngatikwanisei zvekare kutaura navo tichivaudza kuti izvi zvatifadza. Kana tasangana nezvinotiremera, ngatikwanisei zvekare kutaura navo kuti tasvika pataremerwa, ko chiuyaika mutiyamure oro mutiyambutse padambudziko ratasanganidzana naro. Saka nhaurwa yekutaura nevadzimu inhaurwa iri very very important, nekuti hakuna kwatingaenda nechivanhu kana tisingakwanisi kutaura nevadzimu vacho. Isu tiri mukati mematambudziko, isusu pamwe tiri mukati memafaro, tinofanirwa kukwanisa kutaura nevadzimu. Saka tiri kuti nhaurwa yekutanga panhaurwa yekutaura nevadzimu inhaurwa yekupira, patinoona tine mabira akasiyana siyana. Ndikati izvo panhaurwa iyi pakupira tinokoshesa nhekwe, mafembo edu, tinokoshesa mukombe, ndo pane doro redu, ndo zvinenge zvakanyanya kukosha. Zvisingarevi kuti tinongoteura doro chete, nokuti kana tichiteura, ndakataura muzvirongwa zvavapfuura kuti tinenge tichitei, asi hapasi pese patinoteura doro chete. Mvura inogona kushandiswawo mukuteura, nekuti mvura inogona kubatira doro, asi hazvirevi kuti chikamu ichocho tinenge tatochivhara, chinenge chapera kana tashandisa mvura. Asi tiri kuti tinokwanisa kubata mukombe unenge une mvura, toteura mvura, asi hatichateuri semateuriro atinoita kana tichiteura doro, nokuti kana tichiteura doro ndakataura kuti tinenge tichitenderedza hari yatinenge tiinayo tichitaura zvatinenge tichitaura. Asi kana tichiteura mvura, tinongoisa mvura mumukombe, tongoteura pamwe riri donhwe ratinenge tateura, ndo patinenge takutaura nemafembo tichiisa padomwe remvura. Ndiko kumwe kuteura kwatinokwanisa kuita. Asi izvi zvinoitwa kana pakamanika sevanhu vari mumadhorobha paitika chimwe chikamu chinoda titaure nevadzimu asi chikamu ichi chinoda doro tinogona kumbofanofamba zvedu nechikamu ichi tichishandisa mvura inenge iri mumukombe tobva tateura mvura iya tobva tabatira chikamu ichi totaura nemadzimu asi tozovaudza kuti rematanda renyu tichabika Tataura nhaurwa yokupira tichishandisa doro mumafembo kana tichishandisa mvura nemafembo. Tobva ipapo, imwe nzira yokutaura nayo nevadzimu inouya nekuomberera. Kuomberera tinogona kushandisa kuomberera zvekare patinenge tichipira tinogona kuomberera. Kuomberera tinogona kuomberera pasina mafembo, pasina kuteura. Tinoona zviya patinoenda kuguva rehama, tingaenda kuguva rababa. Kana tikaenda kuguva rababa, chatinosvika tichiita ipapo, tinosvika tichiombera tisati tatanga zvimwe zvinhu zvakawanda. Hatina kuenda kunorova guva, hatisi kuenda kunovadzora, asi tangofunga kuti pane zvatasanganzana nazvo tinoda kunochema tiri paguva rababa hatinokandi fodya tinonoomberera tinosvika ipapo tosvika topfugama kana tiri vanhu vari kupfugama tochitanga kuomberera e tauya panoka nhai kanyati ndini kamwana wenyu Stuart ndati ndisvike kapano kananyati pane zvatiremera totanga kutaura zvinenge zvatiremera tichitaura nababa nokuti kana tichiomberera zviya tinozopedzisira takuudza vadzimu tichiudza baba nevadzimu vese kuti chionaika ndimi makaenda kunyika dzimu chititarisirai mukufamba pwere dziri kudzungaira haiwa tinoda tave manake mukati mekurarama tinenge tiri kungoshandisa nzira yokuomberera chete inzira inotosvitswa nayo mashoko kunyika dzimu zvinhu zvichitofamba zvakanaka vamwe havangoombereri paguva chete chero parukuva muri mumba Tinokwanisa zvekare kushandisa nzira yekuomberera tiri mumba. Tabva ipapo, nzira dzekutaura nadzo nevadzimu hadzipereri ipapo. Tine dzimwe nzira dzakawanda. Imwe nzira inoita sekuti inzira isina nebasa rose asi yatinokwanisa zvekare kushandisa tichitaura nevadzimu inzira yenziyo. Nziyo ndeimwe nzira yokutaura nayo nevadzimu. Pamwe tiri kuda kudana vadzimu, panototi paimbwe nziyo inoita kuti tikwanise kudana vadzimu. Pamwe tiri kuda kusvitsa rimwe shoko ratisingakwanisi kusvitsa mukuteura kana mukukanda fodya, nokuti nziyo dzinotipa mukana wekunyunyuta kuvadzimu. Unogona kunzwa mamwe manzwi ekuti mudzimu rudziko usingatauri, mudzimu rudziko usingatendi, mudzimu rudziko usingazivi, usingacheukiri pwere. Manzwi aya anopinda munziyo iyi. Manzwi anenge akuita sekunonyunyuta zvinhu zvatisingakwanisi kuti kana tichikanda fodya tibve tanyunyuta tichitaura izvozvo. Asi kana tichiimba tinokwanisa kunyunyuta tichitaura manzwi iwawo. Tinenge tichitoudza nyika dzimu, nyika dzimu vari kunyika dzimu vanotonzwa, vanototerera vonzwa kuti vana kati vazukuru vanyunyuta. kuti aiwa nguva yarebazve musingatauri musingaburuki tinoda kuti muuye mutaure nguva yarebazve tabika doro asi hatisi kuona zvamuri kuita vakaenda kunyika dzimu imi vadzimu vedu hatisi kuona kuti muri kutendawo zvatiri kuita saka muri mudzimu rudziko musingatendi zvatiri kuita zvese izvi muri mudzimu rudziko musingaoni Kambo aka kanondibata kana ndasvika pakare nokuti ndipo patinokwanisa kunyunyuta nhunha dzatinenge tiinadzo tinenge tine kodzero saka munziyo Tine kodzero yekunyunyuta, tine kodzero yekutukirira vadzimu kana tiri mukati menziyo. Tiri panzira iyoyo kutaura nevadzimu tichishandisa nziyo, ndipo panopinda ngoma, ndipo panopinda mbira nehosho. Ndezvimwe ndeimwe midziyo yatinoshandisa kana tichinotaura nevadzimu. Midziyo inoita kuti vadzimu vaswedere pedyo pedyo nesu kana tichida kutaura navo. Midziyo inoita kuti vadzimu vape nzeve dzavo kwatiri kana tichida kutaura navo. Nokuti patinoridza ngoma, patinoridza mbira, tiri kuita awaken midzimu. Kana midzimu yakanga yanga isina kuita pay attention kune zvatiri kuita, tiri kuita kuti midzimu ite pay attention kuti vana vane zvavari kuda kutaura nesu. Vadzimu vanobva vatogadzira matare avo kuti vana pane zvavari kutaura. Patinenge tichirova ngoma paya, sengoma yandinayo, tichirova zvedu ngoma, tichirova ngoma, tichirova ngoma, vadzimu vanobva vaita pay attention. Dare rekunyika dzimu rinobva ratotanga kugara, vanobva vatounganidzana kuti vanzwe zviri kuda kutaurwa nevazukuru. Asi vagara kudaro, zvimwe tinotozozvitaura nemunziyo tisati pamwe tapira kati vadzimu vasati vazouya kuzotipindura. Saka patinoimba paya, tine nziyo dzatinoimba kana tasanganidzana nedambudziko. Nziyo idzodzo tichitodziimba kudaro nematambudziko kuti takudzungaira, kana kuti mudzimu mukuru chirege chinya, honai vana vaparara, honai nzara yapinda mukati memusha, honai vana havasisina kana mabasa, vari kungodzungaira, mudzimu mukuru chirege chinya. Vadzimu vanotozouya vachipindura. Ndopavanozoturuka pamwe voturuka. Kana uri mudzimu unoturuka, unenge vatogara kumatenga tichiimba, vanenge vatonzwa kuti vana vari kuchema zvakati, vazukuru vari kuchema zvakati. Mutumwa ozoturuka, ozouya, ozotaura zvaanenge zvinenge zvagarwa mudare. Kana tichizotaura tichitsinidzira mashoko atanga tiri kuimba, totsinidzira mashoko atanga tiri kuimba, mudzimu wouya uchitipindura. Imwe nzira yatinoshandisa kana tichida kutaura nevadzimu inhaurwa yekudetemba. Kudetemba hakusi kunhu kwekuti hatisi kubvira zvekudetemba mutupo. Tiri kubvira kudemba uchidetemba zvinhu zvekuti panogona kuita dambudziko zvinonyanya kugonekwa nana mai zvekudetemba. Kuti paitika dambudziko vototi, nhai midzimu yangu, ko chatangoresva chiiko nhai? Ko mati taita seiko? Ko inga zvatinongopirawo wani, zvatinongobikawo doro. Ko nhai maiti maita seko nhai? Ko matirasa neiko? Nhai ko vari kunyika dzimu, vana nyati wee, vana shava wee, nhai ana mhofu, nhai vana shumba, mati taita seiko? Kudetemba. Chero munhu unogona kudetemba uri wega paita dambudziko. Vanhu vosvika pakuti tamuona achitaura ega. Hausi kutaura wega. Pamwe nhamo yabata, kudetemba hakuplaniwi. Hazvisi zvinhu zvokugara pasi woti ndoda kudetemba. Ukana waita madetembero iwawo ekugara pasi, hakuna kwaanosvika. Kudetemba kunongouya kwega, wasanganidzana pamwe nedambudziko, wongozviona wakutaura wega, asi uchitoita address dambudziko rako, uchitopira, uchitoudza, uchitosvitsa nhaurwa yako kunyika dzimu. Kazhinji zvinosanganisa nematambudziko, pamwe uchifamba unokaruka wakutaura wega kuti haiwa, uyu hausi upenyu, izvi hakusi kurarama uku, kundamboita seko, kuchiiko chanetsa? Huna ini ndega ndini ndangofamba ndisina kana chokupfeka, ndakungosekwa nenyika. Aini izvi upenyu uhu handizivi kuti upenyu. Kudetemba, asi kudetemba kwakasiyana nekudetemba kwandatanga kutaura. Saka kudetemba Ndeimwe nzira yatinoshandisa kana tichitaura nevadzimu. Asi ndiri kuti kudetemba kunongouya kwega. Hatiplani kuti iko zvino ndakuda kudetemba. Kunongokaruka kwanyuka mukati mehana yangu, nongokaruka ndakutaura madzudzo ari kundinetsa. Asi ndichitaura kudaro, vadzimu vanotonzwa, nekuti pandinodetemba handisi kutaurira mumwe munhu, ndiri kutaurira vadzimu vangu kuti tarisai muone pandiri pakamanika. Asi kudetemba haufi wakaplana. Asi kana dambudziko rakumana chaiko chaiko, unongokaruka wega wakutaura wega, ndiko kudetemba. Mukaona panodetemba ana mai, havaplani kuti vachada kudetemba, asi vachingonzwa dambudziko chete vanobva vatanga kudemba vachidetemba. Ndiyo imwe nzira yatinoshandisa kana tichida kutaura nevadzimu. Ndatarisa dzandingati ini dziri meja dzakakosha dzacho dzatinoshandisa pakutaura nevadzimu. Imwe nzira yandingada kutaura nezvayo kupedzisira inzira yatinoenda tichinobvunzira. Patinonobvunzira paya ndeimwe nzira yokutaura nevadzimu. Saka patinenge tiri kubvunzira, tiri kushandisa mudzimu wasahwira kuti mudzimu wasahwira utaure nemidzimu yedu. Midzimu yedu yotipa a reply. Midzimu yedu yotipa mhinduro kuti aiwa, muzukuru uyu haachaticheuki, panoda kuti pabikwe doro, ngaambobika doro rekuti tendawo, ndiko kuti zvinhu zvake zvivhurike. Sahwira obva akuudza kuti aiwazve, iwe vane nguva usati wabika doro. Nhaurwa iri apa ndekuti vadzimu vekwako vakatsamwa, vakafuratira nekuti hausi kubika doro rekuvatenda, hausati waita mipiro kwavari. Saka zvinoda kuti umboita mipiro, umboita bira. Saka patinenge tiri kunobvunzira paya, ndeimwe nzira yatinoshandisa kutaura nayo nevadzimu, nekuti mudzimu wasahwira, kana ari sahwira womene-mene, kana pari pachindau, kana vanda vati zvomene-mene, ndiri kubhuya gwinyiso apo. Kana munhu ari kutaura, ari kubhuya gwinyiso, ari kutaura chokwadi, kana takuda kutaura zvechokwadi chacho, iri n'anga yechokwadi yomene mene, yechokwadi chokwadi, mudzimu wen'anga unokwanisa kutaura nevadzimu vedu. Saka nzira dzatingakwanisa kushandisa kutaura nadzo nevadzimu dzakawanda, asi idzi ndo nzira dzandakaona kuti dzinonyanya kushanda. Vamwe tinotodziita tisingazivi, tichingoita imomo kungokaruka kuti tatodemba, asi ndatozivi kuti ndeimwe nzira yatatoshandisa kutaura nevadzimu. Tozongona vamwe vanochema misodzi chaichao kuchema, ndeito inotori imwe nzira iyoyo. Ndati dzakawanda nzira dzokutaura nevadzimu, saka kuchema ndeimwe nzira inotoshandiswa kutaura nayo nevadzimu. Kubuda misodzi, vadzimu vanotoona kuti ha, muzukuru washungurudzika, kana kuti ha, muzukuru watenda, wanzwa, chirega timunzwire tsitsi asi agova munhu wakanaka. Unzwa munhu kuti ha, ndakachema ndikabuda misodzi, ndachema ndikabuda misodzi, asi zvinhu zvangu zvakazonaka. Pamwe waita nguva usingawani basa, hauplani kuti ndakuda kunobuda musodzi, unongokaruka musodzi yabuda, wotozoona pasina vhiki, pasina 2 weeks, aiwa, zvinhu zvako zvatofamba zvakanaka, atova manake, wawana basa, watodanwa kubasa. Saka kune nzira dzatoshandisa kutaura nemadzimu dzatisingagariri pasi toronga kuplana, dzinongouya dzega. Kuita dzimwe nzira dzatinoti tinotogarira pasi toti tinoda tiite bira panapa, totoronga zvebira, bira rotoitwa kuti zvinhu zvedu tikwanise kutaura nevadzimu, zvinhu zvedu zvifambe nenzira yakanaka. Dzese idzi dzinenge dziri nzira dzatinoshandisa kana tichinge tichida kunotaura nevadzimu. Umqambisi the African Teacher, chirongwa changa chiri chekutaura nevadzimu. Ndatenda.